The appointment of board members of the Zimbabwe Broadcasting Corporation azvipere mushe. Panguva ine tinoona kuti pane a latest aiwa later iri kubuda panguva inoi iri kuonekwa kunzi aiwa there is an appointment yoitiwa aiwa kuZBC panguva inoi vachiuya vachiisa the new ZBC board. Rinoonekwa kunzi zvinoitika panguva inoi panoonekwa kunzi pane chaos iripo towards the attainment ye2030 plan yemutungamiri wenyika, kuchionekwa kunzi they are aligning at position their allies in key positions. Don't subscribe or like out on the bell kuti ipinda panapa pane this post yamuri kuona inoitwa neZANU-PF Patriots vanoti meeting new ZBC board obudanyira chiti it is hereby notified that the Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services, yes, in terms of Section 11.13 of the Public Entities Corporate Governance Act, appointed the persons specified in the schedule as members of Zimbabwe Broadcasting Corporation Board for a period of 4 years. Those are more those list names in the board of the Zimbabwe Broadcasting Corporation. Vana Rushwaya, Vana Advocate Tapson Stanley Togarase, Vana Mr. Chiponeta, Dr. Henry Mukolo, Dr. Naneti Zilukumi, Mr. Charles Munganasa, Mrs. Precious Charandura, Mr. Tandolongo Sinkomo, Professor Sibongile Mpofu, Dr. Queen Mpofu, Mr. Amon Craig Matambo, Mrs. Ruveneko Parenyatwa, Mr. Martin Takawira Kweza. Mashoko ari kubuda panguva ine ari kuonekwa kunzi aiwa tiona ZBC ichiuya ichiappointiwa a new board inoichiiswa the Secretary of Information and Publicity. Panguva inoi zvinoratidza kuti vakomana vachipiwa 4 years dzekugara varipo. Zvinoratidza kuti these are trusted individuals vanozivikanwa kuti within a space of 4 years the ruling party ZANU-PF can medlo inokwanisa kucrafta zvainoda kuita zvikava successful. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi muna comment section menu mafunguro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.